Today we are fine. We are fine. We are fine. Where do you come from? I'm from the water. Okay. Yes. Okay. You are from the water? Which water? You know there's water everywhere. I'm from the water. Are you from Indian Ocean or from Indian, please. Indian. Okay, nice. Turikirirai kuti tibvunzire kuti azenga iye ari kutaura nditati ndiwo kuIndian Ocean. KuIndian Ocean wacho kuti iwo uzosarudza kuti mba muno muuye pane mwana wangu wasainzwa nani. Ndiani wako wakaberekana naye? Bvunzai kana chirungu kana. Mira bvunzai. All right. Chero ndakatadza kutaura chirungu chacho. Hello. We invited you. You said you are from Indian Ocean. You said you are from Indian Ocean. We invited you. I invited myself. And don't teach you. Saka wauya uri kudei. What do you want? What do you want? From here. From here. And from Africa. Kontrukutadzere chirungu chisi. Ndagona kachirungu. They want you to make Lots of money. Lots of money. Yes. She's going to make a lot of money. Give me the money. Give us the money. Asati zvaitaka. Hazvichiri kugadzirwa ka asati zvaita. Zvirikugadzirwa zvei chichiri kunetsa chiwe. Vane zvavanoda machirawo. Ndakubvunza kekugadzira naisi. Ari kudhina nani? Vanobikirwa kamabikwa. Chatinoziva isusu kana kuri kuchira. Sisi. Amasivana. Imichikana. Kana mudzimu wejuzu uchiuya semanzwiro edu atinoita isu ndokuti unenge wakokwa nevedzinza rako. Handiti angavenda tembei tategurwa kuti ndo vanotanga kubuda kozotevera nanjuzu ivava kuti zvamuri kuita matakanyanya muri kutitira munomaya. Ndiani who invited you? Bratishiti. Akutaura neshona. Muri kuzviona kuti ndo matakanana muri kupota muchita